Ndoda kumbokubvunzawo mubvunzo kuti ndikakuti ndipe list rine hunhu hwakaipa hwausingafaniri kutevedzera, unonipa list rine hunhu hwakaita sei? Nokuti vakawanda vanowanzopa list rehunhu huri obvious hwakafanana neumbavha, kutuka, kuponda, kuuraya nekuroya. Asi ukacherechedza palist randoda kukupa nhasi, hunhu hwandichataura nezvawo hausi nyore kucherechedza, asi vakawanda vanohuita ende vanohutevedzera. Saka ndapota usaita hunhu ihwohwo nekuti hwakaipa. Haukanganisi vamwe vanhu, ukazviita haukanganisi vamwe vanhu, asi hunokanganisa iwewe pachako. Number 1, kuva munhu anoappreciata kunaka kwevabereki kana vasisipo. Vabereki vazofa, ndo paunotanga kuvaappreciata, ndo paunotanga kuona kunaka kwavo, ndo paunotanga kutaura zvakawanda nezvavo. Kana vabereki vako vasisipo, ndozviziva kuti hapasina zvekuita, hazvichagadzirisiki. Asi kana uine vabereki vapenyu nhasi, iwe uri munhu ane pfungwa dzakakwana, watoziva zvekuita, nekuti hunhu hwandataura nezvawo hauna kunaka, ende iwewe usaita izvozvo zvekuda kuzoappreciata vabereki kana vasisipo kana vafa. Number 2, kuva munhu anoda kuzochinja kana arasikirwa nezvinhu zvese. Munhu asikagoni kukurumidza kucherechedza dambudziko richiri kutanga. After zvese zvaparara, wapinda musituation isingachagadzirisike, ndo paunoda kuzotanga kuchinja. Relationship yakaipa unoishingirira. Wapa situation paunozoti pacho hazvichaiti, ngatichirambana, panenge pasingachaiti. Riri business unorisiya richidonha, kutanga richidonha kusvika pazero. Uri murume unohiwa mari, imba yoparara, wosara usina kana chinhu. Zvekusacherechedza wozopepuka wapa zero zvinoitwa nemunhu asina magoals mulife, asina checklist rekutarisa kwaari kubva nekwaari kuenda. Nekuti ukava nemagoals, ukava nezvinangwa uine checklist, uchakurumidza kuona pauri kurasika wozvidzora. Asi ukangova munhu anongorarama upenyu zvachero, anongoita zvinhu randomly, zviri easy, ende kakawanda kacho zviri easy kuti uzopepuka wamusituation isingagadzirisike ende isingadzoreki. Iva nezvinangwa muupenyu, uye nguva nenguva ongorora kuti uri kurarama maererano nezvinangwa zvako here. Number 3, kuva munhu anongomira achingotarisa vamwe vachibuilda life yavo, iwe wakangotarisa. Chaunogona kungotaura nezvevanhu vari kuzvivakira upenyu hwako, as if unogara munyika yako wega. Vanhu vari kumhanya-mhanya, vari kumisikidza, vari kubatanidza kuti mangwana upenyu hwavo hunge huri nani. Asi wewo chaunoita kungotarisa, as if pane chimwe chinhu chauri kutarisira chichauya kuzokusimudza mangwana. Ziva kuti hausi kurarama munyika yako wega, ende hapana ari kuuya kuzokusimudza. Pari kumhanya-mhanya vamwe, mhanya-mhanyawo. Shandisa mukana, hapana mukana womunhu, munhu ndiye anotsvaga mukana. Hauna kuuya panyika kuzookera nekukomenda kubudirira kwevamwe vanhu. Iwewe itawo something neupenyu hwako. Number 4, handisi kuda kuti vhidhiyo ino irebese. Number 4, kuva munhu wekuti vanhu vanorememba zita rako, asi hapana munhu anombokusuwa. Vanhu havamboitiwo chishuwo newe. Vanoziva kuti kuna nhingi ari kwakati kana kuti ari kuraramira kwakati, asi kumbokushuwawo so. Hauna hunhu hwekuti vanhu vanokusuwa, vanombosuwirawo kuva newe, vanombosuwirawo kunzwa inzwi rako. Itawo something chakanaka chinoita kuti vanhu vambokushuwawo, vambokufungawo, vambosuwawo kuva newe. Usava munhu anongorarama zvekuti ukanzi nhasi wakuchinjwa nyika, wakuenda kunoraramira kunyika iri kure, hauchadzoki, hapana kana anomborwadziwa, ende hapana kana anombodemba. Izvozvo hazvina kunaka. Uye chekupedzisira, as a bonus trip chekukutenda nekuteerera vhidhiyo inoyi kusvika pekupedzisira, make sure kuti zvauri kuita nhasi unogutsikana nazvo, uye hauzodembi nazvo mangwana. Zvekuzodemba 5-10 years to come, kuti dai ndakaita zvakati, ndakarasikirwa nemukana wakati. Make sure kuti zvese zvauri kuita nhasi unogutsikana nazvo, kuti ndizvo chaizvo chaizvo, ende makore anotevera hauzodembi nezvinhu zvauri kuita. Ita zvinhu zvinoita kuti ukazozofunga makore anotevera unodada nezvinhu zvauri kuita nhasi, kwete kunotanga kudemba kuti dai ndakadai so, ndakazowesta makore angu, ndakazowesta youth yangu, ndakazowesta umhandara, ndakazowesta nguva yangu yeujaya, ndakazowesta prime age yangu. Make sure zvauri kuita nhasi makore anotevera hauzodembi. Ndokutendai nekuteverera.